mnonzana mai. Mbona mleoni? Avanonga mnyora. Avanonga chinyorwa. Avanonga chinyorwa kuti muzive. Zimbabwe yese ndati muone bhuku iri randatora. Tangari chinyorwa vanhu vachichikidzirwa. Hatitendere izvozvo. Ya, tichaona dhewe kuchechi here. Aiwa, toda bhuku ndo evidence. Toda evidence. Aiwa, ndo evidence yachona. Ya, ndina mapurisa zita mnonzani. Mabva kuwadzana. Vareta. Kuwadzana 8 Harare, namba iripo. Toenda kumapurisa mcheno kukuita. Munhu mnonzana mai. Mbona mleoni? Avanonga mnyora. Avanonga chinyorwa. Avanonga chinyorwa kuti muzive. Zimbabwe yese ndati muone bhuku iri randatora. Tangari chinyorwa vanhu vachichikidzirwa. Hatitendere izvozvo. Ya, tichaona dhewe kuchechi here. Aiwa, toda bhuku ndo evidence. Toda evidence. Aiwa, ndo evidence yachona. Ya, ndina mapurisa zita mnonzani. Mabva kuwadzana. Vareta. Kuwadzana 8 Harare, namba iripo. Toenda kumapurisa mcheno kukuita.